Vadiwa vatereri pachipamwe ndinokuchingamidza zvekare mune chimwe chirongwa chemasecrets nemaconfessions. Zvisinei guys, regai ndingopinda munyaya yandauya nayo straight tisingatambisi nguva. Hai Aunt Mamoyo, please post for me. Chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Ndine musikana ane makore anokwana iwo kuita 20 ekuberekwa. Nyaya yangu yandauya nayo pano yakamira yakadai. Aunt Mamoyo, inini ndinoberekwa mumhuri yakavengwa zvisingaiti. Mungava munharaunda, mungava mumhuri medu matinoberekwa, mumhuri medu takavengwa zvekuti dhuma. Kane chikonzero ndechekuti amai vangu munhu uya wemuprofita anoita zvemweya. Saka mumhuri yavakanoroorwa kunova kumba kwedu kune vanhu vanobata bata zvisingamboiti, kune vanhu vanoita zvemushonga. Saka zvisinei ndakamborwara kumashure uko around 2018. Ndakarwara Aunt Mamoyo zvekuti kana neni ndega ndaiti ndakarara kudai. Ndaibva ndatanga kurota vanhu vakaungana pamba pedu ndichiona gomba richicherwa ndichinzi iko ndainge ndafa. I don't know kuti kwaiva kurota here kana kuti ndiko kwaitonge kuri kufa kwacho. Ndakarwara zvekuti ndainge ndisingakwanisi kudya kana chikafu okunwa mvura zvayo chaiyo. Ndakaonda ndikaperezeka kusvika pekupedzesera. Izvo zvakazosakisa kuti amai vangu vakatanga vachandipa muteuro, but vakatozogumisira vaona kuti ndingazosvika pakuzofa. Amai vangu nababa vangu vakabva vaita sarudzo yekuti tinge tichifamba kuenda kune vamwe maprofita ekure, uko kwavainge vachida kuti ndiende ndinobatsirwa ikoko. Takati tichisvika kumuprofita iyeye Aunt Mamoyo, munoziva kuti akati apedza kundibatsira, muprofita iyeye akagwara for 2 good weeks kuita seachafa. Anyway, regai ndidzoke pamashure zvishoma. Ndakati ndichisvika kumuprofita iyeye Aunt Mamoyo, akati akanditarisa kudai so akatanga kuchema zvekuti kana neni I thought kuti maybe kuchema kuri kuita muprofita uyu pamwe kuda ari kuona rufu pandiri kana kuti maybe kufa kwangu kwakusvika. Zvisinei hazvo handina kumbotaura anything. Muprofita uya akabva anodeedza vamwe vake ndokubva vauya ndobva vatanga kundinamatirira Aunt Mamoyo. Vakandizuza kubatwa kunge kamwana kadiki vachindikandirana mumaoko vachiedza kuhaka epo yainge iri pandiri. Vakati vapedza izvozvo Aunt Mamoyo vakabva vandinamatira ndokundipa miteuro iyo yavakandipa. Then vakabva vandipa umwe muteuro wekuti ndinge ndichinwa muteuro uya. Pandakapedza kunwa muteuro uya ndakangonzwa dzungu ndokubva ndadona. Handina kuziva kuti chii chakazoitika kubva ipapo. Ndakazoti ndichipepuka, ndakapepuka Aunt Mamoyo ndiri pakati petsvina nemarutsi zvese. Ndakaita kuti nyakata nyakata ndiine tsvina imwe isingaiti. Then paside pangu painge paine kamhuka kainge kakarara ipapo kemuzera wekiti Aunt Mamoyo. Kakaita kunyorova kuti chakata chakata kunge kamuka aka kainge kanyikwa mubhaketi remvura. Ndipo pandakabvunza kuti chii chiri kuitika pandiri. Then ndipo pandakabva ndabva ipapo ndichibva ndapiwa mvura yekugeza ndobva ndagezeswa ndokukurungirwa bota ndobva ndapiwa porridge ndokubva ndadya. Ndakazoti ndichipedza ipapo ndipo mai vangu pavakandiudza kuti izvoni mhuka iyo yauri kuona ivete apo imhuka yavhovhonorwa mumuviri mako waru utsa mhuka iyoyo. That's why uchiona pese apa pauri pakazara marutsi. Ndakavabvunza kuti inini ndarutsa mhuka iyo yakaenzana nemwana wekiti muri kuzama kuti chii. Zvikanzi ko ehe zvino izvozvo wazvirutsa zvabuda mudumbu rako Aunt Mamoyo zvakaoma. Then vakabva vavesa moto ndokutora peturo ndokudira kamhuka kaya kuti vange vachika lighter because kainge kasina kufa as such but
kainge kari wiki kasina kana power kachingo tambisa tambisa tukumbo nekubukaira bukaira maziso vakabva vakadira peturu kuti vange vachika laita kamukakaya vakakalaita kukavesera vivi remoto chairo chairo but hakana kana kutsva antima moyo vanhu vakatozoita zvekuti apa vachipisa kamuka ikako apa vachinamata at the same time kuti kamuka ikako kakwanise kuti kange kachizotsva kamuka kaya kakabva katsva ndokubva kasara kava madota inini na amai vangu takabva tadzokera kumba kwedu but takasiya muprofita uya ainge andibatsira akutorwara because mepo yainge ahaka pandiri yainge yagara pari zvisinei we kept on checking on him tichimucheka kuti ari sei tikawana kuti munhu anorwara ainge aperezeka izvo apo panova pakazobatsirwawo nevamwewo vanhu vakazomubatsira kusvikira apora zvisinei ndakabva ndazofunga kuti ndibude ndiendewo kunyika dziri kunze ndinoshava sezvinoita vamwe vana nekuda kwekuti munongoziva kuti kana uchinge wapedza kudzidza kuchikoro usisina zvekuita kugara pamba kunobhowa ndakabuda ndokubva ndapinda mumasango ndokubva ndauya munyika yevatorwa kuti ndinge ndichizoshandawo ndikwanise kuchenge ta family yedu yandainge ndakasiya kumba but kutaura chokwadi zvinhu zvangu hapana kana chimwe chete chiri kufamba kana kuti chandinga tomboti chakambofamba nenzira ine gwara then semunhu akakurira muchechi yechipostori ndinobva ndatraya kufamba kuti ndinge ndichinzwa kuti zvakamira sei but ndinowana kuti pega pega pandinofamba ndinobva ndaudzwa kunzi izvoni ndine munyama uri pandiri pane zviri kuitika pandiri gogo vangu mai vababa vangu vakandidira munyama nejambwa rimwe risingaiti zvamuchose then ndinobva ndati ndinokumbirawo kundiso so that ndikwanisewo kuenderera kumberi neupenyu hwangu ndishandewo nditewo zvinhu zvangu vanondiudza kuti hondo yako ii haina chinonzi kundiso the only way yaunokwanisa kuti uite conquer this is unge tabata miko yekuti tite back to sender shunu izvi kuna gogo vako but tikaita go back to sender kutongouraya mbuya vako hapana iripo antima moyo I've been suffering for a long time now zvekuti upenyu hwangu hungori stagnant hwakamira panzvimbo 1 upenyu hwangu hausi kumuva ndiri kungokwanisa kungorarama zvekungoti nditenge sadza rekuti ndidye nhasi ndisingazivi kuti mangwana pakuchaedza ndichadya chii which is not life at all hausi upenyu zvamuchose antimamoyo saka inini chandiri kuda kubvunza nekunzwa kune vedare ndechekuti zvinoita here kuti ndibvumire munhu uyu kuti aite back to sender gogo vangu vaurawe vafe upenyu hwangu hukwanise kufamba huenderere kumberi antimamoyo inini I don't know kutaura chokwadi ndiri kutsvagawo help ndiri kutsvaga rubatsiro ndikazokonzeresa kuti gogo vangu vafe handizotamburi here mangwana ndokumbirawo kana kuti nyika haizondijaji here ndiri kutya kurarama with the guilt yekuziva kuti izvoni ndakaurayisa munhu but at the same time ndiri kufunga kuti inini ndinenge ndisina kuurayisa munhu because ndinenge ndangoita go back to sender ndadzosera zvinhu kumuridzi wazvo sematumiriro akangozviita kwandiri ndisina mhaka vedu wei ndiri kutsvagawo advice ndiri kutsvagawo rubatsiro vanhu vamwari kuti zvimwe pada ndingabatsirika please antimamo let me know kana muchinge mazoposta ndichateverera mucomment section vadiwa vatereri ndo yanga iri confession ya Heidi zvisinei you can tell us what you think in the comment section pamusoro penyaya yake hanzi I've been suffering for a very very long time pandakarwara ndakapotsa ndafa ndikarutsiswa mhuka inenge mwana wekiti ichibuda mandiri ende mhuka iyi payakabuda mandiri ndakanyatsokunzwa kufema zviya zvekuti ndipo pandakabva ndakwanisawo kutanga kutya yo zvakaoma vanhu vanoroya kunze uko vane utsinye pamwe pacho zvakaoma anyway guys you can tell us what you think in the comment section ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera please don't forget to comment like and subscribe